Jesu, hakuna neimwe, hakuna umwe kurapa vese, hakuna neumwe anoziva nenamo Jesu, anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe, hakuna umwe mukuru zeba, hakuna neumwe asi anozita muduku, hakuna neumwe anoziva nenamo Jesu, anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe, hakuna nguva asipo iye, hakuna neimwe, kana usiku rudoripo, hakuna neimwe anoziva nenamo Jesu, anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe, hakuna umwe akamborambwa, hakuna neumwe kana munyangazi amurambiko, hakuna neumwe anoziva nenamo Jesu, anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe, hakuna chipo chikuru zeba, hakuna nechimwe angatinyimi mushakudenga, hakuna neumwe anoziva nenamo Jesu, anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe anoziva nenamo Jesu, anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe, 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 hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe. Kana paine chino chakaoma chamusingafana kuita muupenyu huno, kuita over happy kana kufarisa. Nekuti zvakandiitikira umwe musi ndiri kubva kuchikoro, ndaiwa nebhasikoro rangu
Saka ndiri kubva kuchikoro, shamwari dzangu dzanga dzakaungana. Saka vanga vatobva havo kuchikoro nekuti ndaita masports. Saka ndapinda mumaraini medu. Ndakaona vachiri nechekure. Ndiri kuchovha bhasikoro rangu. Ndakati mandiri rega ndimbovaratidza kuti ndinogona kuchovha. Saka ndakasira mahenduru ndokusimudza maoko mudenga. Vose ndakaona vachisimuka vachiombera. Chandisina kuziya ndechekuti maiva nedombo murodhi pamberi pangu. Ndakaritsika bhasikoro ndokuvheya. Ravheya ndakakandirwa kurutivi ndikakuzvuka. Zvose zvakonzereswa nekufarisa nekuonererwa. Regai ndipinde nemi mubhaibheri. Bhuku ndiDhanieri chapter 5 verse ya 1 kusvika pana 4. Zvino mambo Bherishazari wakaitira madzishe ake ane churu chezana mutambo mukuru, akanwa waini pamberi paivo vane churu chezana. Zvino Bherishazari wakati abatwa newaini, akarayira kuti vauye nemidziyo yendarama nesirivheri yakanga yabviswa nababa vake Nebhukadhinezari patemberi yaiva paJerusarema, kuti iye mambo namadzishe ake navakadzi vake navarongo vake vanwe nayo. Ipapo vakauya nemidziyo yendarama yakanga yabviswa patemberi yeimba yaJehovha Mwari yaiva paJerusarema. Iye mambo namadzishe ake navakadzi vake navarongo vake vakanwa nayo. Vakanwa vaini vakarumbidza Mwari vendarama nesirivheri nendarira nedare namatanda namabwe. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Musoro wedu wenyaya unoti Tambai nezvimwe. Kadzorei usi wedu tina mate. Mwari vari kumusoro kudenga, shoko renyu raraurwa raiswa pachena. Chidudzirai muri moga ndiJesu tanamata. Amen. Amen. Now regai ndikuudzei mambo ari kutonga ndiBherishazari. Bherishazari vanodzidza bhaibheri vanoti Bherishazari mwana waNabonidhasi. Nabonidhasi ndouya akaroora mwanasikana waNebhukadhineza. Nebhukadhineza abva pakutonga, mwana wake ainzi Evil Merodach ndiye akatanga kutonga, but Evil Merodach akazourayiwa naTsano vanhu vaNabonidhasi. But Nabonidhasi vauraya Tsano, Evil Merodach ndo vakabva vapinda pakutonga. But Nabonidhasi ane mwana anonzi Belshaza. But aine mwana Nabonidhasi akarwara. Arwara akaenda kunorapwa. Saka paaenda vadzidzi vebhaibheri vanoti Nabonidhasi akasiya Belshaza akasano kubata matomu iye aenda. Saka paaenda Belshaza ndiye akutonga. But Belshaza seni pakuchovha bhasikoro akapindwa nekufarisa ndokufunga kuita mutambo. Rangarai vanga vachangobva kuwana victory over the Jews. Saka ari kufarisa ndokuti ndoda kukuitirai mutambo, ndokukoka 1000 guests. But bhaibheri rangu raisa pachena Belshaza akakoka maguests aya, akoka pane pamanzwa kana mama kateerera zvikanzi nevakadzi vake nevarongo vake. Now handizive kuti vakadzi ava vainzwa sei vachiona murume wavo achitamba nevarongo pachirungu ndo vanonzi maconcubines. Saka anga aine masmall house nemamain house acho vese varimo ende vese vari kufara pamwe chete. But regai ndikuudzei kunonzi kufara, hapana kufara kusipo kana kuti kufara kungawanikwe kana pasina two ingredients. Vanotaura nezvekufara mazuva ano vanondiudza kuti kana uri kuda kufara nekunakirwa, make sure mutambo wako une vakadzi, also une doro kana kuti waini zvinomwirwa. Now Belshaza akatsvaga ingredients aya ndokwaisa zvekunwira zviripo, vakadzi varipo, not vakadzi vega, nevarongo. Now varongo ivari rakadzika mamushona nemasmall house mumutauro wamazuva ano. Saka vese varipo, saka vari kufara. Now afarisa, it was going to be okay. Dai Belshaza akafara ndokugumira ipapo. But akafarisa
ndokuenda over happy. Ndokuti varume mutambo uno hauna kukwana. Tadita because tofanirwa kuti tinamate. Rangarirai kuBabylon panguai kwainamatwa the god of gold, the god of silver, the god of brass, the god of wood. Saka anoti mutambo unoyo hauna kupera kana tisina kupemberera waMwari wedu. Saka doro ranwiwa because vhesi raisa pachena akabatwa newaini. Saka doro ramwiwa adhakwa ndokuti apana chekuti tipemberere waMwari wedu. Zvikanzaiwa ndorangarira ini sekuru wangu vakamboenda Israeri vakauya nemidziyo. Midziyo iyi pane gold, midziyo iyi pane silver, midziyo iyi pane bronze, midziyo iyi pane yewood. Zvikanzi mukufarisa Belshaza anoti endai munotora midziyo iyi, toda kuinunwira mairi. Rega ndikuudze usafarise zvekupinda nemwenje mudziva. Tamba hako nezvimwe asi usatambe nezvaMwari. Nekuti Mwari anoita seakanyarara, anoita seasingaoni, anoita seasinganzwi. But minute yaunotamba nezvake zvitsvene wamubata pamboni yeziso. Saka mukufarisa I'm sure dzinoti hold on. Because this teacher pfimba vasikana kare waisvika pazera rekuonererwa ukaona zvimhandara zvakaungana step waichinja wotanga kubhamba kuti vaone kuti hero jinda rinobhamba. But kuonererwa chaunga usingaziye ndekuchekuti mukubhamba uchaminyuka wodonha voona bhurugwa rako rine chigamba waizobvapo wakunyara. Saka Belshaza aipa order midziyo inonotorwa. But I want you to appreciate this. Chiri kukonzeresa ichi afarisa ndokutamba nezvisingatambwi nazvo. And in a bid to impress. Vazhinji vedu tinorarama kuti tiimprese vamwe vanhu. But vanhu varuda kuimpresa havanei newe. Nyange ukavaimpresa pakupedzisira they will not even go home vaimpreswa. I do not know kuti Belshaza aida kuachiva chii pakuti anotora midziyo. Wafara hako fine, waita hako mutambo fine, wadedza vakadzi wako fine, wadedza maconcubines fine. Ko wafarisirei kusvika palevel rekunotora midziyo. Now regai ndikuudzei history pamadzimambo ose anga atonga even before him. Nemamwe madzimambo aitonga maheathen nations hapana akasvika palevel rekudesecrata midziyo yainzi nevamwe miteni. Even the worst of the rulers, they had respect for holy things. That's why muchona maPhilistines paanopamba areka avatambi nayo vanotonoisa mutemberi yavo pasaidi naDagon because vaiziya kuti kunyangwe tapamba areka ichene kuIsraeri haitambwi nayo. Ko iwe nhasi watambire ine zvitsvene zvaMwari kuonererwa here, kufarisa here? Nhasi ndokupa yambiro, tamba nezvimwe. Saka in a bid to impress sakati rega nditi handini kandini ndakabata matomu. Shona inoti kudzipakatiswa sandi kunzi udziridze hadzizi dzako. Chaifanirwa kungorangarira angobatiswa ushe but haana kunzi ndiwe wahe. But akafarisa ndokuti ngaiuye kuno tiinwire. Now mukaramba muchidzidza bhaibheri renyu Belshaza aifanirwa kudzidza pamakumbo asekuru ake. Nekuti sekuru mai vake amushuwa vaimudza kuti sekuru vakambopenga 7 years vatamba nezvitsvene zvaMwari. Sekuru vako vakaita nharo vakavaka chitombi mubani redhura vaudzwa kuti muchabva kune umwe achauya. Aifanirwa kuziya Belshaza. But history will tell us one thing: we never learn from history. Saka dzokorodza ndokupindamo.
but ndoda kuti mucherekedze. Aita mutambo anoti hazvina kukwana, rega tinwire. Midziyo yacho inonzi yakakosha, midziyo inonzi ichene, rega tinwire. Muupenyu usafarise zvekusvika pakupembedza n'anga neinobata mai. Saka mukatarisa midziyo iyi vana vaMwari, midziyo yakanga yakadediketwa mutemberi for a holy purpose. Yaita basa rezvinhu zvitsvene to save mukati metembo. Saka mambo vanofarisa, vanoti torai mudziyo timwire. Ngaindikuudzei vana vaMwari, mukati meupenyu nhasi hatichatambi nemidziyo, but pane zvimwe zvitsvene zvatiri kutamba nazvo mukati meupenyu. Ukafamba neni, ukaenda neni pana vakorinde vekutanga pachapter 6, ukaverenga vhesi ya19 kusvika vhesi ya20, pane pfungwa yakakosha iripo. Regai ndibate pfungwa iyoyo. Vhesi ya19 inotiko, hamuzivi here kuti muviri wenyu itembero yomweya mutsvene uri mukati menyu, makapiwa naMwari, hamusi venyu, nokuti makatengwa nemutengo. Naizvozvo kudzai Mwari mumuviri yenyu. Bhaibheri nhasi yotaura yoti kune zvitsvene zviripo. Zvitsvene zviripo, chekutanga muviri wako. Kune vanhu vanokangamwa kuziva kuti muviri wavo mutsvene. Saka mubatiro kavanoita muviri wavo, vanoubata njake njake. Ukatamba nezvitsvene zvaMwari, nyaya yacho haiperi mushe. Saka ukatamba nemuviri wako, nyaya yacho haiperi mushe. Kune vamwe vanoisa zvinodhaka mukati memuviri yavo, zvekuti anorova ngome, zvakadaro zvokuti kana achinge arova ngome, vanomuona, vanomurara akarara mumakwenzi, achirara nemumakwenzi nezvitsvene zvaMwari, nokuti Bhaibheri riri kuti muviri wako mutsvene. Saka vakomana, ndiri kuona pano pachifariwa, waini ichimwiwa, manzi ichirira, paijambwa maspika. Bhaibheri pano riri kuti paiva namadzimai nepfambi dzaivapo, kwedu tovati vana pendeke, vakanga varipo vachitambisa umambo hweGirisi. Vanodzidza chitombi, vanonzwisisa kuti kana chitaura nezveumambo hweGirisi tiri kutaurei. Ndo hwandinoona huchitambiswa, mambo achinakirwa, vari pakati pekufara, magirazi ewaini achivheswa mudenga chingori chiyesi. Paifariwa, mambo achiselebreta. Bhaibheri rangu rinotsanangura kuti vari pakati pekufara. Vari pakati pekufara. Ipapo regai ndiiverenge munzwe zvakaitika. Mukaiverenga Daniel chapter 5, ndichaverenga vhesi ya5. Zvinoona nguva iyoyo mwimwe yoruoko rwomunhu yakauya ikanyora pakatarisana nechigadziko chomwenje pasuo ramadziro eimba yamambo. Mambo akaona chanza choruoko rwakanga uchinyora. Saka vari pakati pekufara. Mambo ndiri kuona vasimuka. Bhaibheri rati zvinovanga vadhakwa. Saka shasha zhinji dzanga dziripo dzanga dzadhakwa dzichingozeya dziripo. Saka mambo vari pakati pekubatwa nedoro, vanoona kumadziro kuchinyorwa nechanza cheruoko kwemunhu, but munhu wacho haoneki. Ndinoona mukuru ari pakudhakwa, anotanga kumbotarisa ndokutanga kunyatsokuona kuti ndiri kuona musheri achitarisa kumadziro, achiona ruoko ruchinyora. Mambo doro rinomboita richipera, woita semunhu adirwa mvura inotonhora. Achinyatsotarisa, achihwaira, akatarisa kumadziro. Vanomuona achiona mambo akatarisa, vanoti pamwe mambo adambotorwa self. Vanoramba achitarisa, vanotarisawo kumadziro, voona kumadziro hakuna kumira mushe. Chii chaitika? Pane vanhu vatamba nezvitsvene zvaMwari. Saka mambo vanotarisa. Bhaibheri rangu ichitsanangura rinotiko mambo kumeso kwavo kwakachenuruka. Vakachenuruka vachiona kumadziro kuchinyorwa. Fesi ikatanga kushanduka, maoko ndobva atanga kubvunda anga akabata doro. Saka ndinoona Bhaibheri rinoti mabvi avo akatanga kupera simba. Saka vanhu vanoona mambo achitora stance, vakati pada mambo vari kupinda mustanzi yejive. Ijive inyuwani yoburwa. Ndokuona mambo achitora stance. Gare gare ipapo Bhaibheri rinotsanangura rotiko zvisungo zvechiuno zvakasununguka.
Saka runyararo rwakaitika mumba. Vakanzwa ndofunga vakati pada magetsi aenda. Nyambisirwa pano ruoko rwanyora chii chaitika. Pane vakuru vatamba nezvisiri izvo. Saka pano ndiona nepfambidziya dzamira nemadzimai amira namambo vamira. Saka mambo semurume ndiri kuona kamiriro kacho ndeke munhu apera simba. Apa nhunzi dzakungotenderera pavari. Vanotsvaka simba voti daidzai n'anga dzangu, daidzai mashopeshope angu auye andidudzire kuti chii chiri kuitika. Ngaindikuudzei vana vaMwari, mukati meupenyu chero zvozodini musafarisa. Mambo vakanga vafarisa zvisiri izvo. Jobhu haanyarari panyaya iyi. Ngaindiiverenge Job chapter 20 verse ya 4 kusvika pavhesi ya 7. Inotiko hauzivi here kuti kubva kare kare, kubva pakusikwa kwemunhu panyika, kuti kufara kwavakaipa hakuna nguva huru, nemufaro wavasingadi Mwari kuti ndewe chinguva chiduku. Kunyangwe kukura kwake kukakwirira kusvikira kudenga, musoro wake ukasvikira kumakore. Kunyangwe zvakadaro uchaparara nokusingaperi sendove yake. Saka nguva yekuparara kwamambo yasvika. Saka mambo vanodaidza n'anga. Ndinoona n'anga dzichisvika rinoridza pauro romboti kokokokoko rotadza kuverenga zvakanyorwa. Ndinoona vanojamba moto vosvika vachiita zvekujamba moto vachidzoka nenheta shure, but votadza kududzira zvakanyorwa. Ndinoona vamwe vanoti toita zvekuvhesa tsvimbo, vanovhesa tsvimbo mudenga, tsvimbo dzombovheswa. Mambo vakangostika vakamira panzvimbo imwe, but vanotadza kutsanangura zvanyorwa kumadziro. Ndinoona vanouya nehakata voti bhobho kwachara, vodaidza chitokwa dzimba zvoramba, votadza kunzwisa kuti zvii zvanyorwa kumadziro. Mambo bhaibheri rinoti pavanoona zvadaro n'anga dzazvitadza nevarotsi vanombozama kutarisa kwakadai, votarisa rumwe rutivi, vanoshaya kuziva kuti chii chanyora uye zvanyorwa zvinoti kudini. Bhaibheri rinoti pavhesi ya 9, mambo pavakaona shasha dzavo dzatadza kududzira, ipapo ndo pavakanyanya kutopera simba. Murume mukuru akatanga kutya, kunyange ari mambo. Chii chaitika? Vakuru vafarisa. Vana vaMwari, mukati meupenyu musazofarisa. Regai muone kuti zvii zvinoitika. Vakuru ava pavakatamba nezvisingatambwi nazvo. Tiripo pana Daniel chapter 5. Now tasiya n'anga dzose dzaedza kuverenga nekududzira zvakanyorwa pamadziro vakoniwa, nevose vakokwa vakachenjera, vose vakakokwa kuti vaverenge kuti panyorwa kunzi chii. Vanotadza kuverengwa. But regai ndikuudzei vana vaMwari, pakutamba kwese kwakaitwa, nepakufara kwese kwakaitwa, nepakupembera kese kakaitwa, pane akanga asipo. Pane umwe chete anga asingawanikwe pakadai, pane anga asingawanikwe panowanikwa vanhu vakanga vari pamutambo, vakadzi nevamwe vose vanga varipo, nepane mhamba nezvose zvimwe zvaidliwa nekunwiwa, pane akanga asipo. Saka vhesi ya 10 inoya pano yobva yati ipapo vahosi vakapinda muimba yomutambo nokuda kwamashoko amambo namadzishe ake. Vahosi vakataura vakati, imi mambo, raramai nekusingaperi. Pfungwa dzenyu ngadzirege kukutambudzai, chiso chenyu ngachirege kushanduka. Saka shoko ndokusvika kuna vahosi, kana kuti rakasvika kuna Queen Mother, vaiwanzonge vari mai kana mbuya vakanga vachitonga. Saka ndokubva shoko rasvika kuti kumabiko kuya kwashata, kumabiko kuya kwamipa, marekodzi amira kutambwa, mutambo wamira, pane chanza chaonekwa pamadziro, pane vatamba nezvisingatambwi nazvo. Saka pane chanza chisiri kunzwisisika, pane zvanyorwa zvisina anoverenga. Saka mambokadzi vanosvika vahosi, zvikanzi ipapo vahosi vanosvika, zvikanzi muvushe bwenyu mambo Bherishazari, muvushe bwenyu mune murume muumambo hwenyu uno mweya waMwari vatsvene mukati make. Pakati povose vari pano pane vazhinji
but in your kingdom, O king. There is a man. Ndakaenda kudze vana vaMwari. Kuipa tingaipa tose. Nyika yose inganzi yaipa. Varume vese vagonzi imbwa. But let me tell you this one thing. Muumambo iwo uno wakaipa zvakadai. Pachine varume vane umwari pakati pavo. Vane mweya waMwari wakavazadza. And in that kingdom there was a man. Zvikanzi mune murume aripo. Ane mweya waMwari mukati meumambo hwenyu pamazuva ababa venyu chiedza nezivo nenjere zvakafanana nenjere dzavaMwari zvakawanikwa maari. Saka mambokadzi vakaedza kuvatondedza kuti munofanira kuziva imi kuti mumazuva ababa venyu, mumazuva emadzitateguru enyu, mumazuva emadzisekuru enyu murume uyu akanga aripo. Changa chaitika ndechekuti varume ava vanga vaona kuti Dhanieri haangacharambi ari mugovernment yaBhelshaza. Saka zvinenge Dhanieri anga akabviswa anzi iwe hausisimo muhurumende, chimboritaya umondogara. Asi regai ndikudze vana vaMwari, vane chiedza chinopenya, vane mwenje unopenya nguva dzose, chiedza chinopenya panguva yerima. Pakunenge kwanyanya kuita rima ndo pachinopenyesesa. Pakaita rima mumba memutambo, pakaita rima pamabiko apa, ndo pakaonekwa chiedza chaDhanieri chichipenya zvakare. Zvikanzi pane murume aripo ane mweya waMwari, aripo anonzi Dhanieri panguva dzababa venyu muchinda uyanga aripo. So you should have known there is a man. Saka panodedzwa dzimwe n'anga dzese nevane njere vese, Dhanieri haana kudedzwa nekuti anga asati aonekwa kuti ndiye ane njere dzinopfuura wekumusoro kudenga. Zvikanzi endai munomudedza Dhanieri. Anoenda kundodedzwa nekuti anga asiripo. Dhanieri anoenda kundodedzwa nekuti anga ambosiwa. Dhanieri anozoita zvekundokokwa nekuti pakurongwa pemutambo Dhanieri aisakwana pane zvaida kuitwa. Saka Dhanieri anouya paanopinda anoona mambo havasi kutarisika. Anotarisa mambo chimiro chavo hachitarisiki. Zvakavaunganira zvacho hazvitarisiki. Zvinosimbura nekunhuhwa nekuti paita chanza chanyora. Pane atamba nezvisingatambwi nazvo. Saka anosvika Dhanieri. Achisvika Dhanieri, mambo vanotanga kutaura naye sekunge vari kutaura nemunhu wenhando. Vanotaura naye semunhu asina basa rose panyika. Vanomutarisa senhapwa yakangobvawo kuIsraeri ikauya, asi havana kuziva kuti vanga vamira. Mambo changa chamira pamberi pavo mutumwa waMwari, pamira mutumwa wedenga. Havana kuziva kuti zvino pamira munhu ane chiedza chose. Saka Dhanieri anosvika. Mambo kunyangwe vakanga vakabatwa nemhamba mukudhakwa kwavo vakazoona kuti a man of God is standing before him. Even mukudhakwa kwenyika vana vaMwari, nyika should be able to see there is still God's children in this world. Mukudhakwa kwenyika nekukudzedzereka kwenyika vana vaMwari vanofanira kuonekwa kuti havana vechiedza, kuti havana vaMwari. Mukudhakwa kwamambo vakaziva kuti panotatsikwa nenhume yekudenga. Saka Dhanieri anosvika ipapo. Vesi ya 13 zvikanzi ipapo Dhanieri akauyiswa pamberi pamambo. Mambo akataura akati kuna Dhanieri, ndiwe uya Dhanieri wavana vaJudha vakatapwa. Wakandotapwa kuvaJudha wababa vangu here. Chaida kuedza kuita mambo, aida kuedza kuratidza ushingi, vanoiti bravado. Aida kuedza kuratidza madzimai kuti ndichine kaushingi, kukwata zvangu, zviuno zvasununguka hazvo, but ndichiri murume. Zvikanzi iwe ndokuziva iwe uri nhapwa. Zvikanzi ndakanzwa zvako kuti mweya waMwari uri mukati mako, uye kuti chiedza nezivo nenjere kwadzo zvinowanikwa mauri. Zvino vakachenjera idzo n'anga vakauyiswa pamberi pangu kuti varave zvakanyorwa izvi, vandizivise kududzirwa kwazvo, asi vakakoniwa kundizivisa kududzirwa kwechinhu ichi. Asi ndakanzwa zvako kuti unogona kududzira. Haleluya vana vaMwari. Zvikanzi ndakanzwa nezvako kuti unogona kududzira. The man of God was standing before a drunken king. Vanozviziva
kuti kuno vanogona kududzira shoko iri. Rega ndikuudze vamwe vese vangatadza kuziva the handwriting on the wall. But Mwari achine vanhu vake vanogona kududzira zvakanyorwa. Shoko rerutongo riri pamberi pedu. Mwari akuda kuuya kuzotonga nyika ino. Vazhinji havasi kuziva nekunzwisisa zviri kuitika. But God has a remnant amongst this drunken world. Vanogona kududzira zviri kurehwa nezvakanyorwa pamadziro. Kana hosha iri pamberi pedu, vamwe havasi kunzwisisa pane zvakanyorwa. Pane anogona kududzira kuti zvinoreva chii. Zvikanzi panapa ipapo Danieri verse 17 akapindura akati pamberi pamambo, garai henyu nezvipo zvenyu. Teerera, Danieri anongotangira pakuti zvipo zvamuri kuda kundipa izvi. Nekuti mambo vanga vati anogona kududzira, ndichamupa zvipo. Mambo anopromisa kupa munhu zvipo anogona kuratidza simba rekududzira. Panosvika Danieri anotanga nekuti garai nezvipo zvenyu. Bata ipapo, but chimboona kuti paanotangira pakasiyana nepanotangira vamwe vese vanouya pamberi pamambo. Pauya mambo kadzi vahosi vatanga neshoko rekuti O king live forever. Mambo raramai nekusingaperi. Shoko iri munoriwana zvakare pana Daniel chapter 3. Panouya n'anga dzaida kududzira zvakare, vachidudzira vaifana kutsanangura pamberi pamambo, vachiuya vachitsanangura pana Daniel 2. Vanouya zvakare vachiti O king live forever. Zvakare rangarirai, pane vaya vakauya vachirevera Shadrach, Meshach naAbednego kuti ava varamba kukupfugamirai. Vanouya vachiti O king live forever. Mambo raramai nekusingaperi. But zvaida murume wane, nhume yaMwari, nhume yedenga, yaiziva kuti pamambo vanga vatamba nezvisingatambwi nazvo. Saka hatingakupi zvikomborero zvekuti raramai nekusingaperi. Anongotangira nekuti mambo, garai nezvipo zvenyu. You don't deserve the respect. Kana musinga respecte mambo wemadzimambo, kana imi musingarumbidze mambo wemadzimambo, kana musingazive kuti pane zvitsvene zvake zviri pakati pedu, handingakushuviri zvikomborero zvekurarama nekusingaperi. Saka anongotangira pakuti mambo, garai nezvipo zvenyu. Chimwe chaakarambira zvipo, teerera, chaakarambira zvipo, aiziva kuti simba rekududzira haribvi kwaari. Isimba rinobva kune kumusoro kudenga. Saka senhume yaMwari, muprofita waMwari, handitore zvipo, handigamuchiri zvipo for kuita basa randakatumwa naMwari. But ndinotarisa vanoti nhume dzaMwari mazuva ano, vanozviti man of God mazuva ano, but vanodhimanda, kwete kuti vanogamuchira, vanodhimanda zvipo. Asi Danieri munhu waMwari anoramba kuti garai mambo nezvipo zvenyu. Stay with your gifts. Stay with your gifts. But vazhinji tiri kuungana tiri kukokorodzwa kune vanhu vanodhimanda zvipo, kune ikoko kunotsvagwa zvipo kuti vakushandirei. Ndokwatiri kuunganidzwa tigara ikoko. Zvikanzi garai nezvipo zvenyu. Saka Danieri anobva angotsanangura, anongoisa punguroziyam kuti mambo maidai makaziva, you should have known. Because sekuru venyimi vakamboita yekusazvininipisa iyi. Vakakwira pamusoro pemba, vakatangawo kudeedzera kuti handisiri eni here ndakavaka Bhabhironi iri, handisiri eni here ndakagadzira Bhabhironi. You should have known kuti pamberi paMwari tinozvininipisa. Zvikanzi munozviziva imi kuti sekuru venyimi vakandofura sora, kuti vakafura sora 7 years nekutadza kuzvininipisa pamberi paMwari. Imi madzokorora same thing. Zvatsanangurwa. The tragedy about history is that we never learn from history. We never learn from history. Saka hapana paikwanisa kunzi naBhelshaza ndandisingazivi. Because aiziva, because vanyori venhoroondo vanonyora kuti Nebukadnezar paakafa Bhelshaza anofanira kunge anga ine makore 14 14 years. Saka nyaya nenhoroondo nengano idzi aitozviziva kuti ndo zvakaitwa nasekuru. Saka ndaisafanira kuzvipama, but iye anozvipama. Saka nekuda kwekuti maita izvozvo, ndo saka maona ruoko chanza cheruoko chete chichiita kuti mutambo umire. Pati yakamiswa nechanza cheruoko, kwete nemheni dzakarova, kwete nemupande wakanyora, nechanza cheruoko. Chanza cheruoko ndo chakamisa mutambo. Saka chanza chatadza kuverengwa. Pauya munhu waMwari kuzoverenga chanza cheruoko, ndo kutanga kuverenga. Zvikanzi chii chakanyorwa nechanza cheruoko. Mufundisi mataura nyaya yakakosha. Saka mukaverenga nyaya yeBhabhironi, muchanzwa kuti Bherishazha aripo for 2.5 years. Vavengi vanga vakakomberedza Bhabhironi.
Babylon ranga rakavakwa zvakanaka zvakasimba zvekuti hapana aigona kupinda. Vakachera trench rakazara mvura, hakuna aigona kupindapo for 2.5 years. But nekuda kwemutambo wavakaita usiku uhu, vanotsanangura chirungu vanoiti nonzi bacchanalian, a riotous excess drinking, kumwa kwakanyanya nekufara kwakanyanya kwekuti vanhu vanofarisa votanga kutamba nezvisingatambi nazvo. Musi iwoyo when they dropped their guard, Cyrus akadiveta makanao akapinda akaparadza Babylon. Kungotaurawo kuti for 4 years uri murelationship nemukomana uya wanga wakazvibata wani, ko payapo wakazongorara kamwe ndopo wakabva wabata pamuviri, you dropped your guard. Muchikristu, don't ever drop your guard. Ndoreva imi mukoma kuti makazongoita ruoko pakambani kamwe, vanogara vachiita ruoko havabatwi, asi you dropped your guard once basa rikapera. Muchikristu, don't ever drop your guard. Belshazzar dropped his guard and he lost his kingdom. Muchikristu, when you drop your guard, the evil one will pounce on you. Usapa satani mukanaba nekuti hautambisi anonyatso kuexecuta 5 seconds muupenyu hwako. Satani anokupedzera seshona yamazuva. Don't ever drop your guard. Belshazzar dropped his guard, zvinhu zvikasamuitira zvakanaka. Saka verse 25 yaDaniel chapter 5, Daniel akuita basa oti zvakanyorwa iri ndizvezvizvi, mene kudzokorora inonzi repetition for emphasis. Mene tekere ufasini. Varare kuti ufasini ndo rinongofanana neri paverse 28 rekuti peresi. Zvangosiyana uwandu neushoma, but ivara rimwe chete. Saka pari kunzi mene, pari kunzi kudi, pari kunzi maverengerwa mazuva mambo. Pamuri kurarama musafunga kuti muchararama nekusingaperi. Aripo anoverenga mazuva. Ndoda kukuudzai mai, musafunga kuti misarinya yamuri kuita ichaitwa nekusingaperi. Aripo anoverenga mazuva. Ndoda kukuudzai baba, nyangwe mukatenga dzimota dzimwe dzikaita musikanzwa muchishungurudza mudzimai nevana, mazuva anoverengwa. Belshazzar ari kutaurirwa mene, mazuva ako averengwa, ende paanogumira paakutozikanwa nhasi haupfuuri. Mene tekeri zvorevei zvongoreva kuti the weighing of gold varairi raishandiswa pavaipima goridhe vachida kuona kuti padombo rataburitsa muvhu iri goridhe ingani, ko base metal ingani, vachida kuparadzanisa. Kunonzi the weighing of gold to ascertain the amount of alloy so as to separate it from the pure metal. Ukaverenga Samuel okutanga chapter 2 verse 3, Hana anoitaura nyaya iyi. Anotaura kuti kudii Hana? Anoti hey vedwe vana Penina, musanyanya kufara stereki. Aripo munhu anoti pauri kurarama ari kukuyera. Chapter 2 verse 3, musaramba muchitaura muchizvikudza zvikuru. Manyawi ngaarege kubuda pamuromo yenyu, nokuti Jehovha ndiMwari unoziva. Mabasa avanhu anoyerwa naye. Saka kudenga kuna Mwari unoyera mabasa evanhu. Saka Belshazzar achitonga baba vake vasipo, Mwari akatanga kuyera mabasa aBelshazzar. Even now mumararamiro atiri kuita, whether waita chakanaka, whether waita chakaipa, mabasa ose anoyerwa naMwari. Kana vara richishandiswa iri pana Samuel wakutanga chapter 2 verse 3 na Proverbs chapter 16 verse 2 na Daniel chapter 5 verse 25 riri kushandiswa a weighing by comparing against a standard. Nzwisisa yapo. Kuyera kwacho kune standard iri kurudivi rwechikero itoripo isingashanduki, and then kurudivi kwaiswa iwe. Kudivi iri kune standard Mwari zvaakataura kuti uhu ndo upenyu hwemunhu anorarama panyika. Mutemo yangu, hey, this is the bar, the standard bar of judgment. Munhu wese anofanira kumira pamutemo uyu. Iwe woiswa uku. So when you are being weighed, mabasa ako ari kutariswa against a standard not set by humanity but by God himself. Amen. Saka anoudzwa Belshazzar kuti aiwa iwe wayerwa iwe. And the problem yacho iri pakuti wawanikwa
wakareruka kudarika zvisina maturo. Ndafarira umwe munyori anoti you are lighter than vanity. What pawayerwa vanity ndiye ari kuna Solomon kuna muparidzi kuti hazvina maturo izvi. Zvose hazvina maturo, but Belshazzar paari kuyerwa ari kureruka kudarika zvinhu zvisina maturo. Upenyu hwake hwese, the summation of his life, the totality of his life, there is nothing worthy to be kuti anzi uyu. Ndokubvunzawo munhu waMwari kuti patinozoti plus yeupenyu hwako uchawanikwa here une huremu pamberi paMwari, or you will be weighed and found wanting. When you are compared against the standard, kuchawanikwa kuti hauna zvaunazvo, you are worth nothing, you are lighter than vanity. Chimbozvinzvera muupenyu hwako uone kuti uri papi nekuteerera Mwari. Saka nekuda kweizvi, why is this pronouncement? Why zvataurirwe izvi tekere ufasini? Nemhaka yayo ataurwa nekuti Belshazzar wafarisa. Belshazzar watamba nezvisingatambwi nazvo. Belshazzar watora midziyo yaMwari akaidira zvinodhaka zvisina kumboitika. Unoziva kuti pana vanhu vanofarisa kusvika palevel risina kumbosvikwa nevabereki. Pana vanhu vanofarisa kusvika palevel risina kumbosvikwa nevanhu vakararama shure kwavo. Zvimwe zvacho itawo uchiona kuti vakabva shure kwako vakasvika papi. Saka nekuda kwaizvozvi ndiwo mubvunzo wandinayo tichinopedza, kuti hausi here iwewe kudzokorora upenyu hwaBelshazzar? Akazi upenyu hwako iwe hakazi kaduplication here keupenyu hwaBelshazzar, kutamba nezvisingatambwi nazvo. Aiwa kungobvunza nekuti vamwe nyambo dzedu dzatinotenderedza paWhatsApp dzine zita raMwari mukati, kuti joku rako rinyatso make sense kunofanira kuiswa zita raMwari. And yet vanonyora Bible vaHebheru vaitotiza kurinyora, kwete kuritaura, kurinyora vaitiza. But dzimwe nyambo dzaakurukwa nevanhu vaMwari nhasi dzine zita raMwari mukati, and yet God himself akati usareva zita raMwari pasina. Nyambo dzauri kutenderedza dzakambodii iwewe? Hausi kutamba here nezvisingatambwi nazvo? Nekuti wanano yakoshaka itsvene pamberi paMwari. Kungobvunzawo kuti uri kudii nayo. How are you faring as far as your marriage life is concerned? Hauna here kutora chichene chaMwari ukachiisa mumba mechikomba? Hauna here kutora chichene chaMwari ukachiisa mumba masmall house? Hausi kutamba here nezvichene, nekuti pakadai pronouncement can come to you anytime. Mene tekero ufasin, waverengerwa makore akwana, wayerwa, hauna huremu, saka umambo hwakudamburwa napakati. Kungobvunzawo vana vaMwari, kungobvunza kuti patiri kuita mapati ekupemberera kuberekwa kwevana nekuberekwa kwedu, tinokoka Mwari paanotanga kuti Mwari tiri kutendai nekuti mawedzera makore, but muchingopedza kuti amen, zvinozoitwa ipapo hazvinongedzeri kuti pambodaidzwa Mwari pano. Hatisi kutamba here nezvisingatambwi nazvo. Unoona nyangwe zuva rekunamata, people think it's the issue of the day. Haizi nyaya yekuti ndirini, inyaya yekuti unoteerera ani akati kudishi. Nyaya yeSabata haizi nyaya yekuti wewe uri kuteerera zuva ripi. It's not about the day. It has never been about the day, but it has been about obedience. Unoteerera ani? Wauri kuteerera wacho akati kudii? Anonamatwa ndiye anofanira kutaura kamunamatirwo kaanoda kuitwa. Saka iwewe wauri kuteerera akati tisingadi kunetseka nekuti zuva iri nderipi. Iroro racho ramunoti ndiro, tombotaura pane iroro racho ramunoti ndiro. Sei muchiti kana mobvako munodarika nekumhamba? Matambire iko nezvisingatambwi nazvo. Sei muchiti kana mobvako munoenda pamabasa enyu ekuwacha? Matambire iko nezvisingatambwi nazvo. Sei muchiti kana mobva ikoko munoenda kumameeting ekubasa, mameeting ematongerwo enyika? Matambire iko nezvisingatambwi nazvo. Sei muchiti musi wacho wamati munoenda kuchechi ndiwoyo musi wamunovhura matakshop? Matambire iko nezvisingatambwi nazvo. Musatendera Mwari kusvika panguva yekuzodaidzira mene tekero ufasin Perez racho ramunoti ndiro. Hatisi kuda kutaura kuti ripi, tiri kuti because racho ramunoti ndiro rakatsanangurwa kuti rinofanira kuitwa sei. Riri zvirimo racho ramafunga imimi. Ngatimboti iroro, hatisi kuda kuti ripi, ngatimboti iroro. Muri kuridii? Matambirei nezvisizvo. Chimbotarisa upenyu hwako, haizi replay here, hauzi kuriwinda here upenyu hwaBelshazzar.
ende munhu waMwari, nyasha dzaMwari ndo padzinopinda apa kuti atsiurika akatendeuka. This declaration can be stopped, it can be delayed. Kuti iwewe usanzi waverengirwa mazuva ari kuguma, usanzi iwe hauna huremu, usanzi iwewe toda kukudamburira umambo uyu, nekuti pamaruins eBhabhironi Medo Persia yakasumuka ikaita zvikuru. Usatendera kuti umwe munhu azoenderera mberi neupenyu hwawaifanira kupedzisa nekuti hauteereri. Kungobvunzawo kuti patinoona mata Mwari tiri kuteerera akati kudii, iyeye wamunoti akataura, iroro zuva ramunoti ndiro. Ndoda kumbotaura nemi ipapapa, ramunoti ndiro muri kudii naro? Kumbonyarara kuti mufunge, handi kupererwa ba, kunyarara kuti mufunge. Racho ramunoti ndiro, handitika tisiri kuti nderipi toverenga kutangira. Hatisi kutaura nyaya idzodzo, tiri kumboti racho ramaenda kuchechi, nekuti rakataura mukati meBhaibheri kuti dzora gumbo rako, usaenda kumafaro. Vamwe munoti kana mobva ikoko munototiza kuti muende kumastadium kunoona mutambo wenhuku nezuva raMwari. Racho ramunoti ndiro, munoti muchibva ikoko munoenda kumitambo inoswera vanhu vakashama, mabva kuchechi nezuva iri. Racho ramunoti ndiro, ndiri kutaura racho ramunoti ndiro. Racho iroro ramunoti ngatimbomirai timbonotanga taita izvi, sei muchizobva ikoko moita zvakarambidzwa. Zvikomborero zviri pazuva racho, racho ramunoti ndiro is cancelled out nemaitiro enyu after mabva kunoona Mwari kumba yake yekunamatira. Racho ramunoti ndiro muri kuridii? Nekuti racho ramunoti ndiro tinoudzwa mukati meshoko raMwari kuti Jesu wakasvika mutemberi akaverenga. Racho ramunoti ndiro, pana maendako munoverenga here Bhaibheri kana kuti mune muchiudzwa nyambo muchinyora manotsi esetswa. Racho ramunoti ndiro, ndepozi racho ramunoti ndiro rakataurwa kunzi usatongobata mabasa naro. Iwe mwanakomana wako kana mwanasikana, murandakadzi kana muranda wako, nyangwe nemombe yako ngaizviziva kuti ndo racho raunoti ndiro. Racho raunoti ndiro wagochage iko kundima yebasa. Racho raunoti ndiro, racho rauri kuti ndiro, sei watamba naro? Inzwai vana vaMwari, teererai munzwe. Kana Mwari achinge ataura, there is no going back. Mwari haadzori shoko rake, Mwari haati ndaitamba. Ende munofanira kuti muzvinzwisise zvinhu izvi kuti rwacho rwamunoti rutongo pamusoro pemutemo. Saka kana pasina mutemo hapana rutongo, kana pasina mutemo hapana chivi, kana pasina chivi hapana Jesu akafa, kana pasina Jesu hapana nyasha. Racho ramunoti ndiro, nekuti Bhaibheri shoko raMwari rakataura kuti iroro racho, ngatisi kuda kuti iroro racho rinofanira kuitwa sei. Rakataurwa kuti izuva rekuungana, handi zuva rekunoona kuti agohesa ndiani, anzvenga umwe ndiani. Izuva rekuungana, handi zuva rekubata mabasa, izuva rekuswera uchinamata waMwari wako iwe nemhuri yako mumazuva elockdown. Racho ramunoti ndiro muri kuridii? Tichifungisisa pamusoro penyaya iyi vana vaMwari, toda kusvika panguva yekunamata. Tarisa zvauri kutamba nazvo, handi zvere zvakanzi hazvitambwi nazvo. Hapana here vakatsamwisa Mwari mukati meshoko raMwari? Mwari akati imi varume chimbomirai, upenyu ngahumbomira panapa, because kwamaenda kumatamba nezvisingatambwi nazvo. Kungobvunzawo sisi kuti mamapfekero amuri kuita hamusi kutamba nezvimwe here zvisingatambwi nazvo. Kungobvunza mukoma kuti maitira amakuita madzimai aya hamusi kutamba here nezvisingatambwi nazvo. Because wamasiya kumba ane moyo wake unorwadza pane zvamuri kuita. Ndogara ndichibvunza varume vandonzwa vachiti uyo ndewekumba, uyo ndewe. Ko ukazonzwawo mukadzi wako achidaro kwauri kuti murume uyu ndewekumba, how do you feel? Hausi kutamba here nezvausingafaniri kutamba nazvo. Saka toda kusvika panguva yekunamata vana vaMwari, muchifungisisa pamusoro especially pezuva rekunamata. Racho ramunoti ndiro muri kuridii? Patiri kunamata, think upon these things. Kana Mwari anzokupai mukana motsvaga kuti nderipiko kubva mushoko raMwari, asingatimbomira apa kuti racho ramunoti ndiro muri kuita here zvarakanzi riitwe muBhaibheri ramunoverenga, nekuti ramunoti ndiro rakataurwa kuti rinofanira kuitwa sei. Tararama munguva yekupedzisura, isu ndisu tararama mumazuva yekupedzisura, isu ndisu tasvikirwa nekuguma kwenyika, ndisu tinofanira kutsvaga kuti Mwari anodei kwatiri tigoita sekutaura kwaakaita. Mwari wokudenga akuitirei zvakanaka. Pamunofungisisa pamusoro penyaya, patinenge tichinamatirwa, imi mufungisise pamusoro penyaya. Baba muri kumusoro kudenga, tinotenda neshoko renyu rinotidzora. Takange takatamba nezvimwe,
takatamba nezvitsvene zvaMwari zvinoyera zvewokumusoro. Tiregerereiwo Mwari chanza cheruoko chisati chanyora, kutongwa kwedu kusati kwasvika. Tibatsireiwo Mwari muzuva ranhasi, tigone kuyeresa zvakayereswa nemi. Bherishazari wakashandisa midziyo yemutembere inoyera kunwiramo zvinodhaka. Tibatsireiwo Mwari kusavhenganisa zvitsvene zvenyu nhasi nezvisakarurama. Miviri yedu itembere yenyu itsvene, tibatsirei kuichengeta iri tsvene. Muchato mutsvene, tibatsirei kuyeresa michato yamakatipa. Sabata renyu idzvene Mwari, iroro racho tibatsireiwo Mwari kurichengeta sekureva kwamakaita. Tisaita zvose nezvose zvatingada, asi tiite zvinotarwa mushoko renyu zvinofanira kuita kurichengeta riri dzvene. Chanza cheruoko chisati chanyora, tibatsirei kuzviyerisa zvose izvi. Mutidzivirire kubva mukuparadzwa sekuparara kwakaita Bherishazari. Tidzidzewo, Bherishazari wakatadza kudzidza kubva kuna sekuru vake. Isu matidzidzisa neshoko renyu, tibatsirei kudzoka kwamuri maita enyu Mwari. Tinotenda neshoko rinorova hana dzedu. Ndo munamato wedu muzita raJesu Kristu, amen. Tonzwa mina